That one I name heart. Give me the fire, me go bend them. Give me the fire, me go down, no feed on them. At Tambare we go bless up, he burn them fire. I go bless this a fire, come up burn them. See, hotter than talk. How them the fireman a bless up each heart. Fire happy bless this a fire no fi that. Fire happy burn this a fire no fi clash. That one a name, burn all the evil, burn all the Batman, burn all the Babylon. Tell him it's a fire burn, burn all the evil, burn all the Batman, burn them the it's a fireman please. Hotter than talk. How them the fireman a burn up each heart. Fire happy bless out Tambare with it that. Fire happy bless this a fireman that. That one a name. Give me the fire, me go bend them away. Fire is a place, it's a fire, no fi play, but I see fire, fire happy see. Fire we go bless, it's a fire, no fi kill them that. Give me the fire, me go bend them. Give me the fire, me go down, no fi done them that. Give me the fire, I go burn them. Fire we bless, it's a fire, no fi done them style. Hotter than talk, how them the fireman a burn no fi chat. Fire we fi bless at Tambare no fi chat. How them the fireman a bless no fi chat. But how them a fi key. How them the fireman a burn no fi ear. Fire a fi bless but a fire no fi play. Fire we fi see this a fire a fi see this a fire no fi play. Get a story see hotter than talk. Fire we go bless this a fire no fi chat. How them we see fire no fi that. But a burn them the evil this a fire no fi. The Kina is in the building. A ghetto story. Live on Star FM. Yes, a fire we blaze. Why I see? I say them a go there. I me say burn no day. A clock and care. Say them a go there see a burn no. Telling a one so. Tell me no limit me a tuna no campo. Wait for no evil man. Wait for no evil man. A different style. Telling a one so. Tell me no limit me a tuna no campo. Wait for no evil man. Tuna no one so. In and a ransom, a different style. Telling a one so. Tell me no limit me a tuna no campo. Wait for no evil man. Tuna no one so. Who am boy? In and a ransom, make sure you're not run. But don't on fire. Blaze up the fire, you have to burn them liar. You was not an issue with my born a messiah. Do them the vibes, you have to burn them liar. So again, meditate why you bless me wish ya. Now come down underwater like fisher. Just want to end this time from reach us up. Open the booklet here, a different style. Telling a one so. Telling me no limit me a tuna no campo. Wait for no evil man, tuna no one so. Who am I? In and a ransom, a different style. Telling a one so. Telling me no limit me a tuna no campo. Wait for no evil man, tuna no one so. Who am I? In and a ransom, I say them a good day. I mean say born no day. A clock and key. Say them a good day, we are born no. And then why am I told them chipika chinichi? Yes. Munesha makatitira pa mavideo ere. Mavideo awari kuzouya zvawo angasati apera. Anditi ka. Abati mukutigadzirira. Aiwa mavideo ari kugadzirwa. Manje munoona chimwe chinhu chatinochema nacho Mr. Mbari. Musi weSaturday ndo pari kulonchwa chinichi. Yes. But patinozochema nacho ndechekuti dzimwe nguva tinoti palonchi paipai. Yes. Movha maregedza kuzotipa mangoma ari paalbum. Ndo pandikuda kubva ndagara ndataura ndakamirira mafanzi papo. Yes. Kuti apa palonchi muchatipawo mangoma manyuwani here pastage. Aiwa manyuwani vachamawana. Vachamawana ndiri? Vachamawana. Ndo patinonyanyochema napo ipapo. Yes. Kuti dai mambotipa tinenge tichida kuti tinyatsowana mukana wekuteerera mai. Aiwa saka tichatoita kuti vanyatsomanzwisisa pastage ipapo. Then pamasaisai anobatsika rini? Pamasaisai apa dini ngirikini akangozara ukangoti Kina right official anobva atongobatsika. Anditi unenge wakutomawana machuni. Aiwa Kingman chimodudza nyaya yesetup. Yes. Ndaona izvo zvimauya netimu hamuna kuva navanhu vashoma ka. Vanatomboona navanatomboza kuti aya mawana mauya nemassive. Yes. Zvekuti ndotozwa kuti kana timu yangu yeclash irimo vanhu asindonakira. Ndiudze urongwa hwedu hwemusi. Yes. Dhanzi redu rinotanga nguwai? Dhanzi redu richatanga kuma 5.
kuma5 asi pane kaclash kakagadzirwa right karipo kachavaraidza vanhu asi pakuvaraidza vanhu hazvirevo kuti kana pari pakuvaraidza vanhu iwo uchauya uchida kuvarairwa futi pari kuda kutsvagwa ana mambo futi ipapo right because ndo road yekuenda kunational cup clash yes saka apa tiri kutsvaga vanomirira mbirezi yes andidika yes saka maartist atinawo paclash itimu yemumbare aiwa ditimu yekumbare inenge yakazara zvayo haishaiki and obvious asi haisi yekumbare chete makazovhurira nevamwe aiwa tinenge takazara andidika tinenge takazara Zimbabwe, so it is happening on the 2nd of November. That's Stoddard Nelbo Complex. Mr. Mbare, double album launch, Ghetto Story, Makaye Chinyakare. Sekundwa kwa muri kuitwa kunzi 5 o'clock dance rinenge ratanga. Ende panotanga dance pachabvetwa clash. Tichita road to National Cup Clash on the 21st of December ku City Sports Center. Well, it's exactly 10 minutes after 11. And it is the baddest radio station. And it is courtesy of JR. Murgona chiti meango, Mr. Kina, maneta, Mr. Mbari. For 2 weeks, it's a better fashion ya Murgurova. Dagazo kozgoni zanza. Dagazo kozgoni zanza ewa. Vakagara zvakanaka nesutu yadi zvanzi sutu yadi ringokupai kuseni munongonzwe murove imwe sutu kasutu masikati monzwe mutore imwe sutu manheru murova imwe sutu pakatoipa pakatoipa saka sutu yadi ndoiri kukupfekedza here muswe dhanzo uyu it's an obvious itori obvious case Zimbabwe, if you're joining us for the first time, Kina is in the building. And of course, the album launches are proudly supported by Sutyard. Sutyard, you know, apa Mbare, opposite Mbare Msika, apa Zebra Mall, apa Maglaze, shop number 6. And Masutyard, apa 30 mari, kunoshika nama kuma 3-4 wire. Anezi kakuro anamkoma Kina ndoema 4 wire. Saka Zimbabwe, you can put on a 2 team ya mandipa iyo. Live and ambos go to Shagamira say. Zimbabwe, it is the champion radio station, it is Star FM. In everything that we do, what we put first, it is the talent. And tonight, of course, we have Kuru Pumba and Tixen. Tixen, what do you say? Boy, the elder godfather. I didn't know that same around. Nah, I'm around the Kumba is Rangoma. Imam Simama, but it is a Mapina Joseph. But Chikuru, the Jotsuga Kupa. A problem in it's king man. Don't Maka in a Joseph, baby. Yes, I elder. Makasia Matipa Mango, Matipa Tanaki, my. In the Mangoma. And the Mangoma Vagu Tenderera. Yakumiro in perfume. Yama. Over Maroa Pass. I Papa Pakangani. I cannot see over 5 years in Lopo. I Papa Pakangani. Then Mova Mazoka, Timothy Bangoma, Tonaka and Ngoma. Zekuda. Over Maroa Pass. This time around that Chadzukuru the mistake. And it yeah, man. Asakadi sema works. Ngo baizira mkuru chingotra kupusha like kuti level ringoenda pa level chero. Andidika. Yeah, man. Lazongoro wanzo wango tkuya kwa maita manakoya na madam because madam yanoro wango mabuka. Let it be. Saka nana fungo tichi. Evaripo. Pamwe ndichaona Empress vangoita sei. Nasi vamboti tichimboenda ikunopedza indimbosara ndakazorora. Saka mteni boy ere manje ngoma kana kuti ngoma dzorowa ne papilo ne papo. Dzinotorowa nemupoto nemupoto. Zirenge ziri ngoma chete. Arikari mandandi bwara, arikari mandandi. Saka pana nonyorera umwe. Tonyorerana. Munonyorerana. Ya tobatsirana pakunyora pepe. Andidika. Ingori nyaya kuti ndinangu kakawanda kacho handinyore ndiri muno mafreestyle. Andidika. Zvekutodaro. Right, but tine any project yataona maburisa mesere na madam. Yeah, like pane ma project 2 aripo atakagadzira ndofunga 3 days back. Saka tikutotazira kumadropa maybe this coming week after show ya Mr. Mbare yoyo. And then tichange tichibatsirwa kupusha maworks edu na IRT production namukoma Jake Radix, mukoma Blue Eyes nana TJ Cables mungoona varipo nemi futi Godfather.
saka maweeks ari kuuya ndofunga isi from next week ipapa tichakudonhedza maweeks. Andidika. Yes sir. Kune vasingazive mukadzi wenyu anonzi ane rake remagitari? Anonzi Lady D. Yeah man. Aiwa, give thanks. Mukuru Pfungwa. Yes sir. Akatanga kuita sei? Kwana anopenga. Muri sei king? Mushe Godfather, muri sei? Ari sei maweeks? Ndizvozvo 1 2 tichitoenda. Ndakaona mazuva muri kuda hono, ndiri kutotya kuti ndinogona kubuda muno matondichallenjawo. Nekuti unogona kuzoita nguva kukanganikwa. Right. Nomboti umbovaradza kuti uriko. Saka ndakaona kuti mazuva ano mukagara hondo muri kuida zvishuwa. Tombobayirana ipapa toita sei? Todzoka. Tobayirana todzoka. Tese towana basi. Ndaona Saturday muri pa Mbilezi. Regai tisvike mumbari timbotandara tichiratidza vanhu kuti tiri kusapota mukomakina nemwoyo wese. Andidika. Zvandikuda kuita ka ndikuda kuti vanhu vamboona chipo chatinacho mustudio. Rhythm boy re. Bozve. Saka ndoribata tobva tatanga ka. Yes. Yeah man. Askiri munoiziva ka huguma noko hazvinyadza zvidiwa noenda kumba. Yeah man. Anoenda kumba chop 1 2 vabereki nevanhu vanenge vakaita sei? Yeah man. Vakateerera. Yeah man. Saka tinokumbirisawo kuti please zvinyadzi toisa pasaidi then politics hatitaure. Andidika. Yeah man. Vanoda kutaura politics tinonzwa kunzi yekushoedwe politics. Yalindo moita sei? Motaura. Yeah man. Then madrugs hatisimbisi. Yeah man. Saka ndakabata hangu rhythm. Hakungodzorerana kana 8 lines kana mukuru Pfungwa anokaenda 16. 8 bo. Ngatiti 8 bo. 8 bo andidika. Yeah man. Ande 6 nichitange. Poswati chipa action. Godfather Temple man. Ayati nawana vari kundiitira musarinya wedhongi manje pachigaro changu havapatongi kosimbisana kuchovha bhasikoro risina mweya vachienda fapa vana pombi vari kusaiza matanyera akabata chipanera lebho rangu rakwira ranamela vamwe vachiti apera mhosva vachindinenera ridhimu ndipei ndoita rekunera handisipenzika rinogona kutanga kuimba nezvikapu vanwa chapu inini ndiri shapu ndine manhamba hobho kunge gurupu rewhatsapp ndokupedza keriya ndoita kukuodza mwoyo ngeneriya ndenchitoda imomo makomu eriya ndirimo mumakila disease sediptheria. Alright, kuclash kurupfungwa ndaona maita kwash nekuti mimi ndimi muri kuda bhashi pati murika mwana muchasara mune thrash nekuti nini kupedza ndokwangu ende kumbare ndokumusha kwangu vari kuzviziva mangoma ndiwo angu ndine nageogratics mapromota angu vavo kunge Johnny English 100% Zimbabwean keep rich but bo kunyangwe nemaswedish vachatora ngoma dzangu voita publish. Good morning say am I surprising pure English familiarizing wazvinzwa straight no compromising ndabva kudhara handise up and rising. Aisijenja tikasangana iko kugeto story vese vari kundisaiza ndine urombo sori kuchange kuchinakidza kuchange kuli glory no I said kuchange kuri holy kurupfungwa kana zviro zvamafunga zveclash munongouya kwedu kumba handisati ndambumba kunyangwe kuzumba vari kundiziva kuti mangoma ndongobumba kupfungwa ndenchipaona ndiri mudenga unge droni zvavanodzidziswa ndakazvita ndiri aloni ndine ruzivo rwevanhu hobho unge foni chekutambira nevanhu vakadai handichioni timu yangu mabradha ndina shamwari ko masikirets hobho sechina mwari ndine tuchokwadi mukati unge mokari nekusada kubvuma muchaperera mulokari chasheka hana dzavo unge earthquake ngoma dzava dzina magetsi unge epwet udzanai kuti takunda anogona haisi secret ukazviramba iwa very stupid ndine mabhazi hobho unge townside kugona germany ziva kuti haisi pride inini ndinoimba iwewe unoroya but haisi danger cause tese tinoshanda night kwandinobvawa kutombodiwa fight but kunyarara kwakutondipinzisa patight paita musiyano pavision nesite mapenzi ndakamaona pandakabadidza light pari kudiwa zivo roisa confidence vaudza kuna substitute for intelligence kuva mukoma hakudi mameasurements vatadza kundishandisa kunge common sense. Ndimwaira moto, Jason is in the building. Mukuru Pfungwa is in the building. Andaifuti chimwe chiraunda kumana. Uzwadichi Godfather Temple man vanoparana panika Temple run nawana nyemu. Alright, handina beef nemunhu chiamana ndina bhucha ukaona ndakanyarara usati kutya
vanoti ndine godo inini kutya mangoma ndakaomarara semfushwa vari kundiziva kuti ndovapedza keriya mangoma ndovatamba panike periya ndiri mudenga sengoro yekwaheriya vari kundiziva ndapinda ini ndaziya ndakutenda wakatanga kutora mukombe ndovakaita kuti music yedu igonzi yechirombe ezvinoti akutangedze mashangamombe dhanzi razara madofo kunge kiu yekumakombe ndiri agenesi vari kupengera mudhanzi ndimucheta kuti kuafrica kugonzi kune mapenzi kuti dzikisa value se10 cents apa tetine maplans ekuzotenga mabhenzindoedita sefilmora maflos angu mukakaikrimora iwewe une godo ndosaka wakapora ende une utsinye saka uri kora twakaona nchibata rithimu kunge kola vanonditevera semasoja vachifora reserve bank tikanotora madhora irong 10 pano vanoona hora when me tell them say me no keep it as them think them never make it past limits them shoulda never cross me deadly like pull gas them respect queen like copper class tell you say you never trust people them off step on you like grass right so ndiri ni muimbo wavakatadza kushandisa zvikavashamisa nichavatamisa munzvimbo tarisa munzira uone kwandinovanangisa so ndiri ni muimbo vasina vision movie sezvamunoshandisa muchingotamisa media kundisa vanhu zvimangoma zvinotimakisa urupfungwa hatichasangana tu November kana makangwara muuye nepemba nekuti nini ndenge ndakangozvitemba nekuti kumangoma kudika zvejemba vari kumhanyisa rurimi vari kuita vavhimi vataurire kuti vachazoimba ndimi ini nanzimi wamuri kuda ndini international winky d aite clash nanadadi d vamakuda kurerutsa vacho ndivo varidzi momentary victory vafana vacho varipi ngoma republic gotcom carry me goteudi kids them vadzokere kumba musavepebepa nepeni vapei pfungwa that's why hip hop yakupinda mumba ndoriziva dhiri racho nekwarakafungwa my brother I would rather gada nemamadha pane kutamba nevafana vanhuruma senyoka sepafata ndaramba nada funzai kina marina tichanosangana kwaubva mukwakina masaka ese ndagara ndakamapina kumabata sekuge tindobva ndamasvina hanti muri kunzwa ndiri muripo wekushanda semawages ndoisa mutsetso wobvaruka samabhejes ipwere pamangoma verenga maages ndawandirwa nengoma pachipfuva samabhejes ibad news kuzvitakura kwashomba revapasi hanti muri kunzwa Zimbabwe, I am telling you, it is going down, and it's all about Mr. Mbare, the album launch. Araitisha takudapa manje. Andokumboda Gina Marina. Akasangana na mkuru pungwa, opasangana na Tixene. Zvirisei Gina? Madi mkuru. Ariseko marounds? Marounds boje kudaro. Marounds boje kudaro? Isaya. Right. Ndati ndibakusanganisa netimu yako kai. Aiwa isinyaya. Mazana ndikuona kuti hamusi kumira kubatika parongozi zvehondo muri kudawo chaizvo. Aiwa hapana techiuya timbosimbisa tibatikira. Saka toita sekudaro ritomborwa kana zvima 8 lines. Aiwa hapana. Iri rhythm boy iri. Yabo. Andirika. Saka tomboti Gina ombotanga na mukuru pfungwa ndei. Sarafina diri guri kari dariti dosunga ngoma kunge mabauti inzwa dokuma gindironi dosunga babironi ngoma ndabvanga mubvanji ndakapfeka yepuroni handina wandokwata pachigayo firimoni inova katakata chibvayo nemiriyoni kidiba hachidiba vandu vakudibira kudiba sauro Gina Mari handidiva nemutiba haiwaba ngoma ndakamotivhetiwa nasauro chibaba ndorira samagaba chero ngoma risina basa tinoriplana kuti rinyatsoshaya basa kapatanike kungoimba tichitaura kainzi idiscoda zvisisina basa ndakambosarudza kuva munhu aingogutsikana nezviripo ndobva zvashaya basa ndobva ndatanga kukomplaina nemamwe mabatirwo ndobva zvashaya futi basa Gina uya kunoko zvanzi netimu hatisi kunyatsokuona saka chimhoya pana tixo handorohwa netimu yepafeswa zvanzi tinoda kumuona Godfather tinoda kunyatsomuona saka yes, Zimbabwe, it is the champion sound Star FM live on the Zim Dancehall Overdrive. Areketa ndiribate chimbo ribata Gina Marina
ndine action funika telescopic vachaona mufananidzo paphotographic ndakakwira sedimentary nementamorphic goza rakilimanjaro nerekupacifiki ndakaenda joza nekongo kudemocratic haundiwerengese nyaya isina topiki ndichavatengesera zvipanera senoliki asi kana vakashata gezanoti holiki. I am a bad performer like Dadza D, the only man I can clash with is Winky D. Ndakabereka waterfalls muchagodi, brain dzakarukwa kunge magodi. I'm as soft as wool, zvandakuita kunge freeze it, cool. Vakuda kundibhula vanwa Red Bull, apa ndenge ndichingotonga rule. Ngoma sasendipita, ndokurunga ngoma kuda kungesere vita, ndini manager ndini ndinozvipromota, ndini ndine gezi resounge itineta, usandibaya next kutonge mojileta, ndiri musoja wemangoma asina bareta, ndiri manyumareta ivo madinomineta. Pati dzako nenzangoma sambatya ndodzipeta. Hey, pandinzwisa tisipayande ichingozama kuzvihambula kozukada kuchita mukoma zvinozomakisa paunofambula. Vafana vari kundipinda wanise kupinda kwembura mutambula, ndenge ndine backup kozi ndorarama kunge gambula. Kutora spuni kutesta ngoma dzavo dziri kushata, konitungamidza kunge shata, glass top shata. Nekondakavengwa vari kundinzwa kunge gunshata. I have my better looks one but hands yakashata. Ndakunyepera zvidhoma ndiri chimuguma monge chikatapila ndinogirede nekudhuma small body big head sejurundo ruma rikamombe kadiki yasindokuma nditambire mukuru pfungwa mashuma handide kudhama ndinoda kupfuma umbarumendo raramusango ndichivhima kana ndabatidza mwenje yakuna anodzima. Hey, running on the beat ndiri muresi rangu ndega, mu black Chinese wechirungu resi rangu ndega, patana no mini mini mega blast mauya nani mimi mauya mega right. My story inotangira pazita kamwe kafungiro kasina kundifita, the most burdened Simon Peter kutunzwe usanyare kuripita. Inenge modriki endri fabrikas ngokocha matakitiki gudora mapita kasi akudiwa mudhanzi nemafanzi ndini basi toremera madhara vadoko ndovhuna chasi demu finali gari matriki ndomanya kudarika rali fali topupasa fali dai mwari matsaga vakatuzura ndovapanyira hari. Asika ndiri mberi kwavo kunge 3 past 2 100% kunge ma 52 100 futi kunge 50 ma 2 50 i half post apinda ka 2 8 from 10 anongoburitsa 2 100 from 98 minus 2 48 hours tomka ka 2 but 24 months do makoreta nai modandite seibo. Yes, Zimbabwe, it is Gina Marina Mukuru Pungwa. Yeah, man. Right, it takes a Sunday. Oh, hapana Mukuru Pungwa. Gina Rambori pap. Ati Bonyato Utesta. Zimbabwe, it is the champion sound. It is Immortal Movement live on the leading radio station Star FM. This is what we do each and every Thursday night on the Zim Dance All Overdrive. But right now it's all about freestyle. Uswati chipa action. Nawananye rasta muri mukai here ai wamusi. Same kindi tarisiram class kunge juice. Kundona ndakanyarara mokaya ndiri loose. Manje ndovhura mabhutsu kunge Librus. Chibvunza godfather mkoma vane rasta. Vanhu vanondisaiza fan karafta. Chipinda pamusanzu unobvunza jafta patinotaurwa ivo vanozouya after. Nai modam nditese iboso ndiri mberi kwazonge bhendera mateso undibata kola makuita zvishamiso makuumba dakamova karuvenganiso Jesu Kristo ndesachipiyaniso una vana vako vakunditeya sesiso ndimi mune ngwenjembi ndoda chioneso mwari wekudenga ndinokumbira kundiso rurimi ndinotwisa pandakapinda panopisa chipo chandinacho ndimwari vakandipa vanotoshuwira kundidzipa manje pati panopisa ivo vanondivenga vogumira kundidzisa ndine simba wobodwag power station ndobika mangoma ndiri kitchen usati wandidhisa yukudalisan ndine mapatani wopocheka pattern freedom feta missing again now during the liberation struggle me a bad follower yeah big up my father big up and then sour you don't bother me because me have immense power me bad like a water from shower so me shine like a beautiful flower me say bad follower no dead follower no macherera pasira woman andina beef nemun jamana ndina butcha ukazwa vanoti ndine godo kutya tarisa zimovement randapusha ndine mangoma hopo andapusha anzwa ndizikali wangu but ndiri great pandinopinda vanoziva ndiri threat
ndiri pamusorosoro pankaheti vese vari kuziziva ndoriketa zheti ndiri kufambira mudenga sechikopokopo ngavasabate moto ndinofamba serobhokopo inini ndiri kubuda pamabhaisikopo mazvita mukanyaerisopo votenda mutupo mabhebhiwobo vari kusheka mpu vandinoimba ngoma vari kutamba nezvigunduru vandimhoresa makadini mukuguruda vandisumukira pachakanditaramba mutoriro uri kuti vhiringa magariro kana tiri didiriro asi mukuava didiriro taramba zvataurwa zvekurova kambwa ndozvarambwa navamunangagwa vana kudzipa vacharara vachatandara varohwa nepara saka no chimbotipirai trara ina marina unopasara uri kurwara pana ndokupinza mgwara ndokupunya sebhara akapasi pedu takagara pamusasa vane vagwere vakavata parupasa ndipande mazano chinyakare ndisarasa hakuchina mvura yemangoma yatogasa yobhetichitepo natongogara josiya variko kudenga vakamira namesiya tumangoro yemoto iuye naeriya tinunure nyika kubva munjozigororiya Yes, Gina Marina Tixon. Thank you so much. Ndagudoma Empress, man. Radio station, it is Star FM, and this is what we do. It's all about taking the talent to the next level, and of course, we are celebrating the official launch of the double album, Naka Makaechi Nyakare and the one Ghetto Story. Moriseiko K Queen. And the boy say go around. Marounds are bocha. And the Mazoka foot. Yeah. Mamuri mono manje ka. Yeah. Ali say go mawex ku vapa makawe apa ibe mambo rekoda zvimangoma ere. Yeah, amangoma aripo. Saka rekoda couple choose rekoda mango flavor kama kumbe. Arimo. Ari kutambirwa sei mangoma? Akabuda sofa vanhu vari kudisana. Oh, sofa zvese po. Apo. Adirika. Ati kukona ere muswesera je pa stage? Yeah. Musa 21 tozokona ifuti ere pa stage? Yeah, taku. Oh, muri kuya. I wanafanira kuti this time kungobvunza hamuna kumboita doubt. Atina ukaka. Hamuna. Mbabva mangosimbisa kawana. Yeah. Tsanda Magati. Makasimbere mudara. Muri seko Empress? Aboire. Atsatosangana kaimeme kuti kubva paCup Clash pepe. Pakafamba seko paCup Clash takazona makorova dance pastage. Vakarova green nanhasi hairi kuzivikanwa hembe green. Haichiri kuzivikanwa. Ichiri kuzivikanwa? Zvakafamba sekuda kwenyu here musi weCup Clash uya? Zvakafamba sekuda kwedu. Kositeto zvinamatiro kuti tionekwewo. Right. Mastreets saka vanhu vakationa ndetirikufara. Vakakuonai pastreet ka? Vakazonyatsoona kuti magarisana nezvei. Right. Pane chakachinja here pakeriya yenyu kubva musi uya uya? Zvakawandisa. Zvekuti pastreet muri kupisa? Pisa. Kwamangoma muri kurekodha here? Wobva mudara. Kubva paipai marekodhi asingaite vona ndakamboona makanda achiposti muchisimbisa mafanzi ka? Ndine wobva mudara mangoma muchawi ndati. Handidi? Ko zvimavhidhiyo? Ya, muvhidhiyo sofa pangobuda wandiri mahara. Chivhevamire. Ore mahara ndorabuda. Ko amwe anobuda rino right? Anotaurika pamhepo right? Mamwe achona achiri kufambirwa pangobuda iroro chete. Handidi? Saka rhythm randokunova boy here kuti mbodipa something apa. Ribo here rhythm. Ya, ribo. Zvati kuda kuita kamaimpress anonga mambonzi vachitaura netimu yangu. Apadiwe zvinyanzi. Ana mahara vai. Avadiwe because tiri panhepenyuro. Handidi ka. Then apadiwe politics kana kusimbisa madrugs. Vati toda kuti tingorova hedu chirhythm ichi 1 inch tongochirovawo zvikachapera. Inganzi danger torova 8 lines. Haisi nyaya handidi? Right. Hande Kwini chitange. Mama Kim. So, ikati one, icon kunga legendary kid. One more time. Please drop volume. Mama Kim. Osmo.
aikoni kunge legendary tuku ankondoke tukutu ndosimbiswa nachikukutu ini 1 ndiri 2 anpaparike zvangu munondiona ndiri kundikati 3 ni yarira pitopuro ndavasabvura mueiva kutamba kumaisi ini anditi odi ndine godza zvimachunini ndine mugodi ndikati 4 so vanika odu saka tu vakipapu mukunhuwa oo ndikati 5 ndatekeshera kunge stripe pura ngoma zvekuroka tanzi all-night ndikati hobo ndine hobo zvimatix hanzokurudzi ngoma ndine hobo malyrics kuzatange vapana vangu even vakuchemera pa1 ndavasiya vari pa7 ndikati 8 vachipireka maloti tuma mungazingatisaite dzungu kumapixikupi takupinda kapa 9 ndodiwa nemafani handitemwe nemateni ndikati 10 times 10 equals 100 mazvona ndiri liti lakagara pabiti handiti vana vadiki ndovadyira tactics miya gangster inini handisi chipi lepelepe ndovodzokorudza alphabetically migobonde medhatemo lyrically demacomplicate fake vatyava ndino Empress Tony Pula ere Randa magate mshina wemisha ngoma dzakazimba gunge yangu bekina taita madhara agopula mabhima ngoma na unu kungera tumwa haiteba ngoma sina feeling munhu wese cheka mamero mafero zvese vakamecha andeitanda mushina wemishani inzwa ngoma dzakasimba kunge yangu bekina dzaita madhara agopula mabhima ngoma dzisina unhu kunge dzatumwa dzaibvuye banga ngoma isina feeling munhu wese cheka mamero mafero zvese dzino ututumasmo pandinosvika vanomira ho ndauya ndakakwana ndiri ho ona vari kuda wo ndovadhaila sefone call ndovaratidza huprotocol zvese nehumbo call ndobva ndavashuna very kuti ndiri muwovheteri pamangoma hondodza ndinorwa dziri skeri ndauya recovery so anyone trying na diss me dead Judas trying na kiss me dead infama ina miyada dead blood clot this is the blood shedding dead the damn dead damn the damn dead damn the damn dead bury them dead bury them dead damn the damn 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 the damn dead bury them. Yes, Zimbabwe, it is 19 minutes before midnight, and the champion sound is on the move. Godfather Templeman, the ghetto president. And of course, when we say 19 minutes, don't go nowhere, don't move. Just buckle up and get ready because it's all about Kina. Saka mama Kim Turwana Jinywane, Remsu Saturday. Yeah. Jeza Zagarongeka. Aiwa zvakarongeka plus apa transfer clash atiri timu tumbofamba takadai ndikuziya anozari mazano mukufamba muri timu atisana magati tine zvatinogona kutarisira here musoisana day kasi mune muchida kuti uraya kubva pamucheno baibai apa munozoenda pastage musina bhutsu bhutsu kana kuti tikatongokonema kuenda pastage totozoti pane firimu riripo